nyoka yemabhunu impeachment yaED Mnangagwa varikudedzera tasi kudzokera kumashure nekuti gudo rabata kumeso. Welcome to TFFL's TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. So ndo nyaya iripo, varikudedzera kuti impeachment ED ngabuda achida singade. Thank you so much. Mwari ari kuiti ndakatoita pangu, but as long muri mbwende hamufe makasunungurwa, hamuzoiona Kenani. Kenani haisi kuzombofa yakaonekwa nembwende. So sumukai vechidiki, so sumukai vasikana. Mutambo watakatanga hausati wapera, ende hausati wapera, asi tiri kuupedza zviri very legendary. Ende process yedu yeimpeachment kutanga musi weTuesday ndo pari kutanga process yedu yakutoenderera mberi. Saka nhasi mazuva andira kutaurira ro musi weSunday, get ready, garai makagadzirira, because pane zvatichada kuti tiite tese. Handi mazoona mutambo watakambotamba hausati wadizva, hausati wasaka pane zvatida kuti, saka endai muudzane kwese kwese ndava tine patichakudai. Saka makaona taakuzoti taakukudai, tinenge taakutokudai. Saka ngazvizikanwe izvozvo kuti impeachment yedu musi weTuesday yakutanga, process yakutanga. Haambofa akaitonga nyika iMnangagwa zviri very peaceful, as long asina kuita step down. Ngaaite step down aende kumba, hapana chinhu chiri kudzokera kumashure. Tuesday impeachment process yakutanga. Saka imi sevanhu chigadzirirai, handi mazvinzwi. Saka chigarai muri ready. Handi manzwa ari kutambudzwa ndimi, havasi vageza, ane matambudziko ndimi imi vanhu. Saka imi munofanira kudokwairira chokwadi chekuti imi mumwe nemumwe tirarame, nyika yedu iraramike zvakanaka. Tinoda politics dzine kubatana, dzekuti vana veZimbabwe vataure nezwi rimwe chete, kwete kuzondana, kwete kutukana. Aiwa, Zimbabwe ndeyedu tose, no to tribalism. Atidi izvozvo, hatizvide munyika medu. Marudzi nemarudzi tese tiri vana veZimbabwe. Saka atidi vanhu vanoparadza nyika yedu nezvinhu zvisina nebasa rese. Ngatibatanei titemekishwa kuti uyu mambara uyu aenda. Handi mazvoona zvizhinji chaizvo zvatinazvo neinformation yatina nemabirwo ari kuitwa mari nezvese tinazvo, but takazvitaura kakawandisa, hatingarambe tichingozvitaura. Now our stage is for way forward, kuti timubvise. Haambofa akaitonga kunyepa, kana kune vari kunyeperana kuti aiwa anotonga muri kunyeperana. Saka kune vamwe vasati vajoina chitima ichi chegeza revolution, endai muvataura kuti vakomana, chingungu ndengutu chechechi, moto weNinevha chiri kuuya zvakare, chiri kudzoka zviri very legendary. Saka imimi vechidiki, imimi vasikana vechidiki, chichengetai nyika yenyu. Nyika haichengetwe nembwendi. Tinoziva kuti tine vamwe vedu vari kumajeri tiri kuvanamatira. Nyika haizochengetwa nembwende, nyika hairwirwe nembwende. Handi mazoka vaMugabe vakasungwa, Nelson Mandela akasungwa akagara kujeri. Handi mazoka. Saka hapana chinoshamisa pamusoro pejeri, rinorwadza, but dzimwe nguva jeri iroro rinogona kutogadzira legacy yako iwewe munhu. Ndava vese vana vese vakasungwa mazita avo chekuti takatoanyora pasi inhoroondo munyika, ndo mawo vhesi vakutogadzira legacy yavo, legacy of today. So we must protect our generation and our generation to come. Vana vedu vatiri kubara vazombofa vakairarama Zimbabwe yakanaka, as long yakepchwa neregime kwaMnangagwa. Saka ngatibatanei totaura nezwi rimwe chete. Impeachment musi weTuesday chachaya, then imi vanhu garai makagadzirira. Handi manzwa, hapana chiri kuzodzoka kumashure. Let it be clear, hapana chiri kuzombofa chakadzoka kumashure. Handi manzwa, kune vamwe vangu vachiti aiwa zvino vazomira, aiwa kani takazviona kumunga kunaipwa anoenda chete asingada achida. Ngave akaita mazuva mangati kwachingoti handidi, but impeachment chiwauro manje ichocho. Ma-MP ari kutofona kuti akomana mapapiko toda kupedza nhau, toda ngotamba bhora tiraramawo zvakanaka, tanzwa nevanhu vekutukwa kuma-constituency kwatinobva. Ma-MP ari kutochemawo nemurimo anofunga kuti anodiwa kawo, haadiwe. Unoziva here kuti ukatarisa statistics dze-election ye2018 obva watarisa 2023 inokupa result yekuti Mnangagwa haadiwe, because ma-MP akahwina nemajority akawanda iye
akaluza. Mucharatidza kuti vanhu vaitoenda muballot box vaitoti MP ndingamuvhotera but munhu angagwawe no. So anyway, tenzi ngakuitire zvakanaka. Mukombore